mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema Idiroro tiri wana wa mambo kunyanga tiri munyika inotambudza iyo kushayiwa nokutsambura asi tiri wana wa mambo vanoimba tiri parwendo. Jesu ndiye mtungamiri. Inzwa mwana wa Mwari uri mukati meupenyu panguva dzino dzatakuonekana nerino pasi muzviratidzo zvenguva zvinoisa pachena. Jesu apedo nekuuya. Zvizive pachiniki. Usaitwe muranda nenyika ino, muranda wezvivi nomuranda wenguva, muranda wezvinopfuura, wechampupuri chinounga marara. Iziva chinhuwana. Tiri wana wa mambo. Ngatiimbe tiri parwendo. Teerera mwana wa Mwari. Zivisa vedzinza rekwako. Kana paine asaita itarangano. Rangano na Jesu. Rangano yemunyu. Rangano ropa repamuchinjiko. Panorejestwa nekuverengwa vana va mambo. Vazivise tiri vana va mambo. Vari kufamba parwendo. Takuparadzana nenyika ino yeuranda. Sezvaiva Mozisi munyika yeGibhita. Nhunzi dzikataura neinda dzikataura. Tiri vana va mambo. Takuimba parwendo. Jesu ndiye mtungamiriri. Vana va mambo vanofukidzwa nesimba romweya unoera. Vana va mambo vane ndangariro dzakagadzikwa neshoko raMwari. Vana va mambo vane mwoyo yakapetewa, yakaumbiwa nomweya waMwari. Vana va mambo vakagadzirikwa mushe wakanaka waMesiya. Vanoimba tiri parwendo. Inzwa, tinoenda, tinoenda, toenda parwendo, toenda nerufaro. Inzwa zvekutaurwa nomuimbi. Toimba parwendo. Hatiregi kuimba. Regi kuimba. Tinoramba tichiimba nemufaro, tichitsika, tichienda takatarira pana Jesu anouya. Chidiso changu kuti joina, sangana nevana vaMwari, mira nevana vaMwari, imba nevana vaMwari, namata nevana vaMwari, rarama nevana vaMwari vanotungamirirwa naJesu
panguva yakadai hatingasirugare tofanira kusiya rushambwa asi toenda kune mufaro emufaro. Mwari wekudenga akukomborera akuitire zvakanaka. Amen. Regi kuipa moyo iri shinga dakara tinosvika toimba pari. Regi kuimba da kushinga daka tinosvika toimba pari. Diri kufungane kunaka venyika iyo ndichasvika pawira netsitsi ndichamira namuponesi ndichawa nenyerezi here ndichawa nenyerezi here chiremba mumanheru zuva rawira nomukanda poneswa towe kumusha ndichawa nenyerezi here